Mhuri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya ndasangana nayo pano nhasi pakashata ndaremerwa chipfuva changu i1 gig ndoremerwa and for your own information secret ndedzungu futi hazvina basa but as long as ndataura chokwadi zvindendaona so nyaya iri panapa ndekuleso ndiri kuona mota yekumudzi south yakutotakuriswa chikafu chemombe mudzi south vehicle yakabrandwa zveZANU-PF unoona mota dzakapuwa ma-MP dzedze. I don't even know what these guys vari kurana mabusinesses enyika or something. Yeah, mapati vehicles avakapuwa ipapo ndozviziva. I know that, but I mean zvinoitawo here guys kuti mota inenge yakapuwa inzi ishandise zvinhu zvemusangano MP achifambiswa akashongedzeka atange kuishandisa a donkey job like this. Kuzvakafanana nongoti unoona pane imwe ndakamboona futi yakatakuriswa zvidhina chinchi and stuff but andakangoti zvakangondidarika so takangonopesana bijana so handizvi kuti handakwanisa kuzonge ndichinyatsoita sei ndichinyatsozonozvifambira but apa ndatoona kuti nyaya yacho inenge iri kuenderera. These guys havasi kutambira mari here. Mota idzi vakapurwa kuti vadzishandise zvavari kudziitisa idzi here. Mibvunzo yese yandiri kuda kubvunza iyo. Tell me, ndakuziva.